Jenny says, hey guys, a long time no see. Yeah, she rubber now. Yeah, weight loss. Definitely, I mean, I'm sure so. This is me. Did it put it like this, like this, like this, like this. And let me just say thank you very much to Drusilla. Drusilla, I'll take this thing so I'll come closer. The skipping rope. So I know I do chance at these days. So she, she say she in the paper. So last week I couldn't actually upload a video because I can't have a motion because I can't scale or what. The other thing I did check out, definitely you can't have a motion when you meet your parents because all that you put diet, but she has a wishes. So I remember Baba and Waganda together now when you can do one and take a brother, go about a brother, and get a couple of some better brain and eat that way. Wana manji, miezi yese, ili vino zamba sene kuti, suwacho ni, wapane shuro, anakubata, suwacho ni, pane mwurio, anakubata, nyama zoka zoka iti. Saka wakati wora, iti kutawa ukuramba shunu ishi, ni kutu, acha soto wa iti, ukuramba, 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 kutu, ndo pano teka broila, wakati broila, unutu fana kutu, kutu, kata bandi, shu, ndipa diet, nifana kuluza weight, na yena kusimbisa shukanzi, iko kusimba kwa kashata shukwani, asi, game could have bread and I'm going to tinga. But indeed, that tinga. So I'm going to go Mona, I know many of you were saying, ah, yes, soon I'm going to say, but I actually told you, guys, I know my weakness when I start eating meat. I'm going to love one, I'm going to love two. So yeah, and I got hunger first day, and I got all two. So I'm going to but I got 3 foot. Second day, and I got a gun with chicken, yeah, footy, but I got to go to the one, three. I still know the weakness, I'm going to eat and the nyama 1 and the nyama 2 doing that with 4 5 nyama pepe so ndivakwazo kuti obviously makwai what ndobva indadi ndatoti ah ngareka zvomukati zvakamono mono zvezvia giri kuno ndobva ndadi ndazvitsika pepe but like and akukudza ichoko kuti ndikudza kuti chii chakazoitika pa pakuti ndakange ndabva pa ndakange ndakushanda ndaita pa 103.9 if I'm not mistaken pa live stream ndakange ndandikwanyika but then they 103.9 and then when you go, mind you, I'm not eating meat. Yeah, they come and that and so I was going for 30 days. No, no, teaching no change. Ne chingwe futi chakanyanya kuzokonzesa chibage ndaidya chibage like ameno guys like ndaizadza ndiro makusei ndaibika chibage masika chibage maniro chibage ndinoda chibage isingamboiti ndikatozofonerwa Leo vashe maezi tu akashamwa iyo chero ndika don't forget kuti chibage futi chinounza weight boss ukwingo uchiwanza so I think that contributed kuti ndi gain 3.3 something my kgs because I think 3 kgs because ndakazoenda pa scale ndikumusha kazodzokera ku farm ndikaona ah ndave chi tapa 106.9 but andina kunyanya kustresseka kuti what happened kuti say it was because definitely I was not eating the meat and I told you guys kuti ndine weakness yekula nyama zingaiti and ndiyo then the other thing chibage chachakapatswa ndasingali 2 ndasingali 3 ndaito pina ma 4 chaimo chaimo maxeni ma 4 ndichipirwa 4 maskati ndirwa 4 kana 5 manero ndo make sure kuti ndadi ndadzokora futi but then in terms of cooking oil definitely I've passed for the past 3 weeks no food in as cooking oil I think it's that's a lead or no cooking oil at all then muchakura dzaimwe video yeah yaigadzwa zviyo I think those sadzara ndichange ndichidya zvangu iroro sadzara ezviyo mama wangu vakadi vakari gadzira so that we can eat together na mai vangu sadza iroro then the other thing but asandambonibika so maybe ndichandomboenda kutipa maona matutorials kuti sadza rezviyo rinonyatsobikwa sei rinonaka risingazokunzondifinda kana kuti zvondindakavenga zviyo because pane I remember there's a year andikamboiona but handina kunyatsorifarira because rarakangoita hamiro zvaranga rakangoita so maybe if there's someone anatsogona kubika sadza rezviyo you can actually give me tips kuti risandishota risazondifinda kana kuti risazondibhowa kana kusemesa kuti my way zvi zvandabika zvina kuibva you can give me tips as well WhatsApp or in my inbox and I don't mind because I'm just going new so then the other thing drinking a lot of water has actually helped me because I remember that I could guess that I'm better massy do my pimples when I came back to Zimbabwe obviously was the change of the weather everything had changed and also maybe my foot always rock as you see but when I started drinking water
mapunda akadisappear because kumeso kwangu I only use chendo magic chiseram nekumwa mvura yakawanda. That's it. Ma uyu esa ndakanga ndazopuwa nevanhu vakasiya siyana. Yes, zvakanga zvashanda handisi kuramba. But I'm just saying kuti it has been more kumeso. Yes, mvura ndaiinwa but ndasingaimwe semamwira ndanichita for the past 3 weeks. So it seems as if zvinobatsira futi neskin. Then in terms of dumbu, mvura dzapa dumbu uya kana uku side uno. This is my dumbu. Saka ndakupfeka chitsami chiyachache uyu chiyachache chekuti dumbu rinodzoka. So even like ndakadai also I'm wearing my spaghetti top guys musazoti hanziye. So spaghetti top yangu ndo zvakaita dumbu rangu. Saka maybe you can compare from wiki iyaiya kusvika izvozvi kuti dumbu rangu rachinja here kana kuti harina. Chienda takadai also Mwana manji, chienda. So that's pretty much it. So I'm thinking kuti padzikira. Because rakakura rese kuti tange chi muna nemi. Then I'm now trying to work on this one. Maybe chi lower one ichichi. But kumusoro it seems as if it's working. So ndinogara ndakadiwo. Pande chiri mburuwa mahlasela. Ndinochipfeka but ichichi chiripo but it's okay. Then zvima goodbye definitely. Zvichiripo zvigoodbye zvangu izvi zvichiripo. But hazvirevi kuti ndakuita give up as well. Sinazi kuti huro yangu yakuita ichibuda here kana kuti chi kana kuti kwete. Ipapo I have no idea. But what I can say is kushingirira nokushingirira I'm not giving up. Then kubvawo maybe pandakabva kumusha kusvika izvizvi ndakadzoka. I've been drinking my water as usual. The other thing ndekuti kumusha hakuna malemon, so I challenges ekuti mvura yangu ndasvika kuchakwasi kusa malemon. Ndaingomwa direct pure water yangu isina lemon mukati. Ndo challenge yandakaita iyoyo. So today I haven't used the toilet yet because obviously every morning munhu anofanira kuta sei kuti amuka achiendako. So I don't know kuti the weight yandichaputa ndakuisa apa pa scale is same weight here kuzoti after ndadii ndaisa bathroom zvezvi zvimwe chete kwete. But what I can tell you is whatever I'm gonna see on my scale definitely I really don't mind because I'm trying to work on that. Zvinoitika and kana une parents you don't have to disappoint them. Vanofunga kuti pamwe hausi kufarira zvavari kukupa. So ndo zvimwe izvozvo. But I know kuti zvanga handiri kunama makusaidhi kuko haiwa tichisapota tichaseita sei. But yeah, that's pretty much it guys. Mvura ndinomwa zvangu for like 5 to 6 liters per day. That one I have actually succeeded on doing that. My exercise ndaiita my sit-ups before ndaenda kumusha. Pandakaenda kumusha I had a challenge because we're always going my places akasiyana siyana chiita zvatinenge chiitawo maybe might be business you never know maybe inenge iri project you never know waona manje. Saka time maybe yekuzoti ndichikwanisa kuti ndiite my exercise painoita because ndaimuka kuti kuma 2-4 kana kuma past 5 a.m. wakananga kwakuenda kuya kwakuita time. Then kana unogona kusvika mashopu abva kwamukuinda kwacho kuri kurewo zvakare like I told you before ti kwatinogara kure nemagrowth point. So ndozve zvimwe zvinhu zvakandi affect. And the other thing I actually learned ndechekuti pandakaita wiki rangu rese last week ita my exercise what yes it was helping but it was painful. When I stopped doing my exercise, ladies and gentlemen, let me tell you the truth. Ndakagwadziwa like ndechoshaya ndakatoshaya kutaura chati why is it that my body ine pain yese kutangira mauyu mathighs mangu maigwadza singamboiti. Izvo inhau yekuti ndakangota abrupt stopped yekuti ndakangomira kuti handichatima exercise. Saka ndo zvimwe zvakandigwadza izvo but hopefully this time ndinoramba ndichishingira. So now let's see kuti handichatozivi kuti ndoti pa 2 weeks here kana pachii. Let's just say day 21 ndina nemakgs mangana ndadonha. Don't get despaired inotambika guys. Unogona kulusa unogona kusalusa unogona kuita stagnant. Inini right now I'm fighting kuti ndisvike kuma 90s and I hope ndinosvika kuma 90s ikokoko. Hangu handisi kuti inofanira kunge ichiri donha kuti hakuna zvakadero. So let's see kuti apapa pane pamwe pari palevel zvakamashure futi achiuye apa. Right, so Drusilla ndiye ari kunditora iri pachi 102. What?
yatodzikisa icho Icho is very good for my body, is very good. Icho, Icho, Icho. So I think that if I don't get my good buys, actually, man, I told her the good buys are still there. So I think 102, 102. Ah, but I do find it good. So I'm bad to cheat. Oh my God, because I do need to like, 102. It's milestone. Don't forget about it. Then you go anywhere. Then I'm going to score somewhere, but it's fine. So I'm going to work very hard for these 2 kgs. Depending my 90s. Ande, ande, iwe, ande, baby. Icho, 102. Mira, 102. I'm waiting. Thank you, Jesus. Because there are 2 kgs. We'll be there soon. It's going to be 90 something. But when you go to the future, you're going to do it. It's just a... Yeah.